Ndadzoka zvakare neimwe kana kuti nedzimwe nhau mbiri dzangu muvhidhiyo ino dzani dzinosanganisira mukoma Masimba avo vanzi vata found new love murungu wavo zvakare nani nachisikana chinonzi Anna Chibhepi Honde icho chinoita zvokuekita masikitsi chine maziku energy chikakwira pamusoro pejira horapa chinogona kubva pamusoro pejira chichiflaya kuti skrpa pasi chichingoflaya chete chiri mudenga kana kuti chinogona kukwira muti eh, kungoti nhano one nhano two kana pamusoro pegedhi chinosvetuka zvakare eh, ndo munhu wandikuti ana zvake sikara ana sikara ana chibhepi honde futi ndiye munhu uyo unoita mamiriyoni and millions wemaviewers when it comes kumasikitsi ake aanoita nekuti anenge ane mongo anenge aine energy ndo zvandokwanisa kumbotanga ndataura tobva ipo tenda pakuti nhasi wazobuda eh, wakatorwa mufananidzo nababa Harare asi mufananidzo uyu vanga vakambundirana. There is nothing wrong in this world kumbundirana. It's natural, it's normal. Ndo zvandokwanisa kutanga ndataura ipapo nekuti vamwe vazhinji vakaona vanhu vakambundira kudaro vanotanga kuita maconclusions avasati vaziva kuti nekuda kwei vanhu vanga vakambundira. Kuda ana wangu uda kudonha, you don't know. Kuda ibhudhiekera vangu voda kudonha, you don't know. Kuda vaita mahwekwe vakamhanyirana, you don't know. Kuda vanga vasuwana zvekutoti ii vedu vebhudhi vangu bhudhi vangu ndokubva vasangana pepe, ah, ndokubva vambundirana, you don't know. Saka pamambundiro kana kuti pambundo pane panegona kunge pane maroot cause akawanda. Tichiri ipapo zvakati pambundo iyoyo toenda pakuti Ana Chibhebhi vanga akapfeka nguo yake eh, iyoyi yaanoekitisa. Avo baba Harare vanga akapfeka chi mahovros avanomboipa vachitamba nayo jiti zvino zvinhu zvakanaka. Ndokubva chi Zim Celebs ati eti baba Harare ex eh, anati Ana Chibhebhi. Ndokubva chi vamwe vati ukaona Ana apfeka hembe iyo ibva waziva kuti isikiti. Ukuziva zvinhu zvako ingawani ndiwe wataura chokwadi iwe. Vamwe vakati it's okay, vamwe ndokuti bho here cousin taurai nyaya yenyu, haha handisiye zvangu. Vamwe ndokuti kunge robhoti raiita green, handisi kuzvoreve ipapo. Vamwe vakati zvakare baba Honde kwete mai Harare here waresva zvese zvoita futi. Can you imagine zvako eh, vakambundirana ngandingoita kumbundo match made in heaven. Mubatiro uyo bho here amana watobatwa zvakanakanaka zvakanakisisa kunototi ndanga ndirimo mukati mechi memamuscles masix packs watovatesta wototi ah goni goni is too goni. Zvikanzi nevamwe zvakare pacombination iyi panobuda chigumugumu chacho chacho handikura nhema ipapo bho masirira living their best life. Baba Honde zvakare hove ine mapisi mangani iyo? Is this his wife or bho here? Haiwa hadzina kuita sei kushaika idzi ndo vamwewo hazviperi mushe. It will end in tears. Hai imi ana musoro bhangu tidzikamirei siyai vanhu vaite yavo. Nice kikiki hot hot amai Ekers nababa Honde vari eh, vari ti zvavo. Baba Harare don't trust nevamwe avo. Zvikanzi mai Harare question mark. Nice ma one baba Harare musadero kikiki ha yakapenga yakapenga iyo. Zvoitirwei? Zvoitirwa kuti muone maona manje. Obvious kana vanhu vatotorwa mufananidzo kuda vanoda kuti vanhu vamuone. That's the only reason. Haungaiti photoshoot kuti ugare mufoni ka. Photoshoot yekugara mufoni kuti zvadii? Hakuna zvinhu zvakadero. Ndechapahonde zveshuwa chinhu ichi. Nevamwe zvikanzi oh here the post though vandifungidza makarekare edu tichiri kuita sekukura. Akamboona mavideos aana here uyu wenyu musikana uyu? Baba wacho ka haa vanoita zvinochi zvinosara zvakadero nevamwe wavo. Zvikanzi my new phrase. Eh, vamwe ndokuti mhiripirichi nyoro inovava zvokwadi my new phrase nevamwewo zvakare. Ndikati ah, I don't know why vanhu vangati seizvozvo. Ndikati aiwa all the best kana iri video yavo yari kuita photoshoot kana video eh, shoot yachoni zvakangonaka zvakare. Tingoti aiwa makorokoto nevideo yenyu eh, kana uri mumbundo wekuti mumbundo zvakangonaka zvakare enjoy the mumbundo. Tobva ipapo toenda zvakare pane nhau yani yabhuti mukoma Masimba. Bhudhi mukoma Masimba vanga vatigare zvakare vasingauyi zvavo pachivhitivhiti vachibaya chi eh, nharembozha yavo vachiuya chi eh, paindaneti vachiita zvavaiita zviya zviya nekuti rwendo rwadarika apopo vanhu vazhinji vaiti aiwa chiregai kudero chiregai kuuya panapa makaita zvamakaita dai mamboita sei mamboonawo kana rubatsiro mukaona rubatsiro zvoita kuti tinatse tinge tichifara tese tichifara tese tiri pano pane kuti muuye chi e, muchiita zvamuri kuita izvi nekuti mazuva iwayo pane pamwe paungoita wese vakuita sei vakuchipinda kana muchimbuzi vachitora zvikapu. vachimwa mvura iya inobva mukati mezvitsime zvemutoireti. Saka ipapo vanhu vakabatikana asingamboita, vakati aiwa, kana kune vari pedo navo ngavavabatsirewo. Tikati hazvina kushata, vakatomboita kanguva vasingauye zvavo pauyu. Ndofunga ndofunga kuti ah, iko zvino zvichi hazvina kushata. Ndofunga chi vakuwana rubatsiro guya gwaitaurwa nevanhu. Tochibva ipapo toenda pakuti zvakare vamwe vakanzi Musaingungu Ndlovu, handisi kuziva kuti ndiani iyeye, akaposta akati havandibate, ndokubva aisa chi vhidhiyo ina mukoma Masimba vachitaura nechibhebhi chavo murungu uyu, chinzi nditsvode, nditsvode, ndokubva vatanga kutsvodana zvavo. Asi murungu akatomboti une chironda apa, pakanzi aiwa, ndachironda, zvanzi tsvode, nditsvode, nditsvode. Vapedza kudero ndokubva vatanga kumbotaura, zvikanzi yes, ndine munhu wangu, nemunhu wangu, ndobva vazotsvodana zvakare kechitu. Haa, vanga vachiryanana, zvanga zvakanaka singamboiti. It was really nice and romantic. Zvikanzi mukoma Masimba is now in love, congratulations nani nevepeji iri. Tadirewo zvikanzi nani nevanhu macomment section, I thought mukoma Masimba vange vaine mavende. Vanhu vakanzi vanawo, but vanoisira mazino aya efake. Zvikanzi aho, ndanga asingazvizivi. Zvikanzi vamwe hezvo, ko chii chikuitika? Vamwe ndokutanga kuseka. Handisi kuti vanhu vangu vachisekei kana munhu awana munhu wake waanokwanisa kufambidzana naye vachidanana. Love is beautiful, love is nice, zvanokwanisa kutaura. Zvikanzi nevamwe uya kana chi kuna mukoma Masimba uone zvikuitika. Zvikanzi ah, chinoziva here kuti mukoma Masimba vakadai vakadai? Ah, ina I don't know. Vamwe ndokuti zvakare zvakaoma hazvo tikuna apa. Vamwe ndokuti zvakare eoni I don't know why vanhu vanga vachi, kana munhu waona munhu wake, waona munhu wake. Kana munhu aona munhu wanotandara naye, vachitaura vese, vachisesekedzana, there is nothing wrong with that. Chozongoshanda ndokuti pamwe kuda vakusungisana kakurovana kana kuti sei, ndozvakashata. Vamwe vakati ndiani uyu? Vamwe ndokuseka kuti kwa ah. Vamwe vakati tsvodingtonzi yachoni kunge chipongolo here? Handizivi kuti chipongolo zvinorevei, ndo zvanga vataura. Zvikanzi eo, vamwe ndokuti zvokare zvakaoma zvokwadi, varume vanozvinetsa. Haibo, mukoma Masimba avaka, zvakaoma. Vamwe ndokuti hazviperi mushe, umwe zvaachamedzwa gore rino kujuma juma hezvo. Ah, ndazarirwa musituation inokutuma kupinda pese pese zvokwadi. I don't know kuti vai vanhu vakataa sezvizvizvi. Zvikanzi namwe haibo, the last piece is mwa very good. Vamwe vakati ah, kuchava murombo kunge mushake here kudaro? Ndoona sokuti vamwe vachireva murungu uya, handisi kuti ndikuda kwei. Vamwe ndokuti yuwiwiwiwi. Vamwe ndokuti zvakare ah, dhani nefacebook vakati last Chodington aiwa, yanga yakapinga, yanga yakanakisisa singamboiti. Chodington bo zvisingamboiti zhula. Zvikanzi she is beautiful nevamwe vavo. Zvikanzi uchabikiswa zvako ende because mukoma Masimba anenge achida sadza ka, saka uchatombobika zvako uzive izvozvo. Vamwe ndokuti baby ha. Vamwe vakati kana vanhu vawirirana, regai vawirirana, ndevamwewo. Zvikanzi hapana asina wake. Vamwe ndokuti yeah, if rudo ibofu was a group of people, I don't know why people were talking like this. Inini I always say kana vanhu vawirirana, vawirirana, hakuna munhu wakashata zvekunzi unofanira kuona nyange zvitikidhima zvakaita sei chaizvo. Kwanzi ukamira parodhi kuti wasimaira simaira waitwa pane ubeating, hangambosvoshayiwo wanguwo unotondida neutikidhima hwangu ihwohwo. Ndakadero, ndakaipa, ndakadero, pamwe ndine zviipwa zviri pandiri papapo, handimboshaya unondidawo. Nangwe zvikanzi kufamba shaya yangu iri padivi apa, handishayiwo wangu. Someone out there anenge achitondidoni zvandiri izvozvo. Saka nyange vanhu vakadii, vakaseka, vakaita sei, but love is blind. Chakanakira mumwe hasiso chakanakira everyone. Vamwe ndokuti handangofunga hangu kuti yei pakaipa. Vamwe ndokuti zvakare ayo ndo mauyu ebhoti, handisi kuti ndikuda kwei. Ndofunga kuti nawo ekuti kuda vangu vachifamba sivangwanyara. Zvikanzi zvinofadza izvi mukoma Masimba natsotsotso nyaya zvenyu munyatsa kusipakwa imi ndimadii. Torai Chodington yemuinte, run away with it, ndimadii. Zvikanzi zvaitai zvamakamboita gore riya riya futi, dzokorerai papapo mutize nechitanda, munobva mahwina zvachose. Vamwe ndokuti hakuna asina wake zvakare, uye don't. Vamwe vakati happy for him, everyone deserves love, ndevamwe vavo vadiro kumacomment section. Zvikanzi hamufaniri kungoda kungoti mega mega ndimunodeserva life, nekuti love yacho inotonetsa. Vamwe ndiyo isu tiri panapo tinenge tichingosekwa ndinzi muri loveless, asi vana mukoma Masimba vanenge vari loved. Isusu vana ekera tinenge tine maziromo nemaziso anenge achireya achidaiwo, so atinenge tichingoudzwa ayaya, tinenge tichitoshaya anenge achinzi love me, love you, love me, love you. Saka kana munhu waita chinhu chakanaka, tinofanira kutozvitenda, toti aiwa, congratulation kuna bhudhi mukoma Masimba. Chingotaura kuti ai, Jehovha musiki wedenga dai angotionawo taita sei, taonawo vanotiti love you zvakare, nekuti love inonetsa. Love is very, very difficult. Zvikanzi nevamwe zvakare, Atsvodington yekupedzisira bho zvisingaiti nevamwe avo. Vamwe vakati aiwa, imomo muCarolina zvinofadza kuti vakamuwana munhu wavowo. Saka izvo handisi kuti vari vachiri kuringirini kwavo here kana kuti vakune imwe city. Handizivi ipapo kuti varipi right now. Kuti mukoma Masimba, zvikanzi, "Baby, mozorida zita racho here? Tikupei mazita." Nevamwe wavo tikati a, hazvina kushata. Vamwe ndokutanga kutora nechikesefi. Vamwe vakati, kanzi, "Go deeper with that mutsvodi, go deeper, go deeper nayo mutsvodi iwe." Tikati aiwa, that's now. Zvikanzi nevamwe, "Jesus love us all." Ndobva waisa chituma loves nevamwe wavo. Vamwe vakati, "Angelic intervention there, Jesus loves him as well." Saka ndozvezvimwe zvinhu zvakataurwa chi kumacomment section. Vamwe vakatifarira rudo rwavo, vakati aiwa, kana paitwawo chakanakawo, vaonewo munhu wavo sura vachitaura navo, zvakangonaka. Why hating munhu atase azviwanira munhu wake? Vamwe vakati, why iye atase murungu iye? Ndofunga aenda kuna bhuti mukoma. I don't know why, asi ndinongoti congratulations kuna bhuti mukoma Masimba. Wish you all the best nemunhu wenyu iyeye, and ndinoshuvira kuti zvirambe zvakare zvichienda mberi, nekuti love is very, very difficult to find. That's all I can say. Tichiri ipapo zvakare, toti kuna ana Chibhebhi nabhudhi Baba Harare, congrats nevideo shoot yenyu yamuri kuita or whatever zvamuri kuita izvezvo. Zvakangonaka zvakare. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.